Zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzokutendera kutaura kwandikuita kudai. Regai ndikotaura kuti chekutanga chandadzidza panguva ino mukati memainternet streets aya nemumasabhabha uye nemumaavenues inhau dzekuti when you are trying to get married to your partner or to somebody who is a potential wife or husband, I don't know if it's supposed to be a secret now, or number two, if you're not supposed to post your pictures on internet. Mwana manje. Nekuti zvaradza nekuti bridesmaids acho nari kubuda apa. Ndo vanobuda vaya vachizoita leak the information. Asi tichiri ipapo zvakare. Pane mastar ndazoona achitendera akati vhiki rino rakaoma bedwe takatenda na Vuyi, takatenda na Vuyo, takatenda na Umujolo, takatenda na Umanzi. And I'm like, who is Umujolo or Omujolo? You must say sakachibda. Sasa pane triangle itika inonzi ya black here. Unoti black ndiani? Kusaka black ndiye muzile kwenu uyanga chwanzi wangachinzi wakanga waenda kundowanikwa paya. Ndokubva mapostle kwini mamwe hacho aita drinking day ndokubva vafumbura gore kuti aiwa iwe kuda nditi unonzi master kana unonzani iye wacho ni Hastings here. Master ari kubuda pa akawandisa. Kunditi wakazifambidzana na black unonzi Hastings. I'm not so sure. You know ya Hastings what out. Inini mukazona muti budo zvakare mundivunze. Ndo paswa next picture. Ezvimwe ndachona kusimza lips. Mwana manje. Saka zverora izvika zvinhu zvakangoma zvoda kuti ndonga Mwari unonga wakublesawo wakuti waona wako unokupinza mukati medhuku. Zambia. Because these days when someone is getting married, vanhu vaZambia ndo ari kutirenda singamboiti. Uya watanzi handichinaniki ndadzokera kumastreet mwataura zvakare painternet aiwa kati aiwa inini ndakanga ndanzi ndinodana neshamwari yanikiko handizvo ndomuwo musilepini uyu saka chichinyatsa kuitika panyaya dzelove. Love is a beautiful thing. I always say love is a beautiful thing. Inonakidza asi kuti gemu racho ratongopo ndonga ndiri kutongoti gemu wachisana handisi kuti nebhakwe. Saka uyu wabudawo uyu Pablo uyo wapostiwa kupi kuZimweddings. Zimweddings ndokuya kunenge kuchibuda vanhu vanenge vari flambo vachidana vachita sei. Zvazvo zvakanaka nekuti unoona ma-cause weddings, ma-nice gowns, ma-traditional gowns, ma-traditional theme and theories iwayo ariko mazuva ano. Ndo kunobva madhuku aya tichita sei tichiona kuna naZimweddings. Zvinenge zvichifadza sikamba kuti atikura nyuma chakanaka chakaraka hurungwi. Kwazouyawo mai yekera ndati mai natswa kana kuti mai matsika vakabuda vachinyora uyo kuti uyu wangu ati when God says this and this tinozvitenda zvakare. Asi mai matsika vakona kuti mai matsikwa vaya ndobva vandoposta kati Mwari pakuti kuti mogopindira kuti vanhu zvinhu kuti anzi Mwari pakuti chii papo iwewo mudzimai we kwanzi wakabvisa mudzimai uri wanga aripo ndokutora murume uyu. Zvino iwewo chausingazivi chekuti murume uyu kuti akwati ichachirungu ichi ini ndapesheni ndakwa murume uyu wacho akakutora uyu Pablo urufunga kuti wakandifikisa kana kuti wakafikisa munhu hama yacho nere ikabuda mwanano. Asi kuti akwati kuita kuno Pablo izvozvi the same thing chaakaita ndo chaachangokuita nokuti izvozvizvi mubhuro wamasi uri kunzonza achinzonza ndikati uri kuzonzonza bhuro wayasi yese iye Pablo wanya kuita sei Pablo yeyu zvikanza the same thing uri kungoita muchito uchingokuchita chingoindawo. Vai matsikwa vai handisi kuti vanga vaziva sei information kundizoti vaita research kuna Pablo vakasvika vaiwana yose kuti Pablo kuti akwati kuita kuno ufambidzana na Crescencia, ufambidzana na Maidi, ufambidzana na Dorcas, ufambidzana na Priscilla. Handisizi kuti vavaziva seiwo asi kwatanzi that's the same thing. Saka musapinzawo futi Mwari mukati mechinhu chenyu. Uyu mudzimai uya wakuda waPablo ndokunda kundoita sei kundopindura post ya asi wauya achiti hanzi ini ndiri mukadzi wake nokuti asi ndikushandisa akaunti yemurume wangu sezvo wandibloka iwo matsikwa wacho iyeyo. Saka ndochigara ndikati does it mean maybe kuti wofuti matsikwa wacho niyo pamwe ndiye the actual person pamwe ngari pamurume uyu wakabviswa. Saka kuda zvamunyangadza kuti vanhu vakatosvika palevel yekusvika vawanana here asi vakabuda mukati mewanano oro munhu uyu ihama yani yeformer wife anga aripo. I am not so sure. Saka ndofunga ndozvakasvika apa vanhu vaya vakatanga kupindurana ndokutanga kuti iwe who are you to judge me. Masinzi mangani pamwe wakaita pane pasine kudenga aunoti iwe uri mutsvene isingamboiti kuti unotodza una mvura watadza. Masinzi edu
tinomaziva asi ndiri happily married. There is a reason why murume iye akaisa ring on my finger. Kuti vanhu vanozivana zvakaita katizivi. Ndikangoita conclusion kuti kuda anga aripo mudzimai pamurume uya kuda ndiye uri kupindura nenzira idzi. I don't know. Zvogona kuitika. And we don't know nokuti uyu zvazongobuda baba. So now as internet users hatizozivi kuti uyu murume uyu nemudzimai wake original vanga varambana zvamene vekuti vanga vatonzi aiwa tasiyana wana needu yakona tata mudhivhoso. Hino kana vaita mudhivhoso ndokubva pamwe uyu wazowana wepiri uya ndokubva vanda kunosvika pakundaisa maringi mumaoko kusvika maZambia adi asonewa nekuti it's not easy kusona Zambia iri. Kuda uyuwo hama yefirst wife yakwadziwa kuti makatosonesa maZambia kudawo hama yangu ina nabvira isusu kwaZambia. Oro euzi kudawo pamwe ndiye kana kutiwo mumwe friendwo yemunhu wakwadziwa kuti why is it like this atiziviwo kana kutotiwo mamotive anosiyana. Uyu ndo later on ndo pamurume waadzoka futi akatanga kuti iwewe hatikwanisi kutanga kutaura nokuti account yekutoposta nayo inenge ghost account. Saka iwe uri kuita sei uri kutaura as a ghost account. I don't know why. Saka mastreets nyaya yelove inenge iri se iri kunetsa. Amwe akati does it mean kuti isinototi mastreet haasiri safe pakuita sei pakuposta zvinhu zvemumwanano menyu kuti at the end of the day nhasi ukawanikwa mangwana kunotouya pangwa and pongwe kuuya kuzongo kuti iwewe shamwari nditokuziva waimba wamunhu wangu kana ngokuwaisa kuti shamwari ini ndakambopfira pawo ipapo. I don't know why. Saka ndozvo zvimwe zvinhu zvikanzi muchiderei kumbota public takakuudzai kare kuti rihwa mushaka. Saka zvinoreva here kuti nyaya Jehovha musikuidenga ndikange ndaona munhu wati ndinoda kuisa ring on you and also put me in this African attires nekuti kundoritenga vedu uchita kunoita my mother told me to choose this one mucheka uya unenge wagara pasi waita research painternet yose kusvika zvigumwe zvakuti wawanzira izvo zvigumwe pasi zvako ndo zvinowawanzira and panguva iyoyo manje wozosvika pakuita final decision mombondesa nemunhu wako kusvika wazonitenga micheka ma6 yards iwo aya majava on top of that. Java is very expensive. Wazonotsvaga tailor anosonesa watsvaga tailor anosona hembe idzodzo munhu ozongomirira after that rola day kungokudza kuti shamwari iwe kanditora munhu wangu mwana manje zive kuti zvichafamba sei nekuti munhu chaiye kana takuta zvemene chaizvoka hakuna munhu wanga asiri munhu wokusura ukoko wanga atombori nemunhu wako chingodero. Hino kana manje uyu wasita final decision kuti kutandaita my mother told me to choose this one uyu ndiwo wandazochusa avesure vese vakasara okwanisa kuti ndoda kukwadza asi kuti zvichafamba sei. Vanhu vondororwa muchibhotoro here vanhu vondororwa muberevere here mekuti munongoti nyanyanya murimo kuda mosita expose after 10 years kuti takaroorana gore ra2020 imam na 2030. I don't know. Saka ndazvo zvimwe zvinhu izvi zvezvangu kana zvakangoma azvo zvikuitika pa mustreet umu makangoma nema avenues zvikanzi nevamwe zvakare tochibva panhau